Ndichikutambira zvekare pano paTrari 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uri chiri munyowani first time yako kusvika pano pachannel chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell. Nyaya nezvemuzora nhasi inyaya yaruvimbo uyo wekuChegutu. Uchiri munyowani hama yangu wakatadza kusubscribe unosarira pama-updates atinodzoka nawo munguva inotera nekuti ndichakuvigirai ma-updates amwe futi munguva inotera. Ruvimbo wekuChegutu uyu vazhinji vari kumuziva, takaposta video rake kumashure uko. Vanosati wariona link revideo rekumashure ririmo mucomment section tichitaura chikonzero chakaita kuti ruvimbo azosvika mukufa. Asi nyaya ndainozviva muzuva ranhasi inyaya yekuti ruvimbo akazovigwa. Ruvimbo akavigwa, chingori rest in peace kuna Ruvimbo. Asi chimwe chiri kunetsa ndechekuti Ruvimbo atotanga kupfuka, atanga kutonetsa. Asati avigwa Ruvimbo anga kutorwisa. Nekuti zviri kunzi pane vamwe vakarova musikana uyu, amai vamwe vakatiza vainyepoti vakamupa chingwa vakatiza panyaya iyi. Vari kunzi ivo vakatomwa mushonga ende ari kuita zvinhu zvisiri kunzwisisika nekuti zviri kunzi ava vanhu, hama dzevanhu vakarova vakadonedza foni futi yaive imwe information yaidiwa kupolisi ndo yavakadonedza yakutoshandiswa pamba apa panhamo kuti izobudiswa kupolice station imwe information yanga yakavigwa yeveukama vevamwe vanhu vakarova mwana uyu. Chingoti rest in peace Ruvimbo afa nenzira inorwadza. Ndatinzwei audio inotevera. Anorwa amiri ega ndozvamuri kutarisira kuti Ruvimbo bvunzaya acharwa yanga asimuka arwe ega. Isusu tisina kubata zvemishonga ngarwe ega iye bvunzai. Sekutaura kwazviri kuitwa ezvi ndinotwa neimwe rekodi yandatonzwa kunzi mai vakatiza vatonwa mushonga ndokunzwa kwandaita. So ndinochokwadi chekuti ari kurwa ega nekuti waenda daro makusini tichienda uku naika kune vakanga nezuro hama dzachona dzedzi handiti takadziti isusu hatigone kukugamuchirai pasina hembe right. After that vakadonedza I think phone kambudzi ikako kanga kane information yese kana sekuri izvozvi baba vepano ani mazvona right. Makuseni tichienda kumarinda ndiri kuti bvunzai anorwa ega. Tichisvika pa T injection kuti takusvika pamarinda taona mumwe murume akamira akapfeka kusuti ipapo abvati ho mirai tamira tantarisai taona pakacherwa pakati penzira ipapa dzinosangana. Saka pane vamwe vanhu vasina machira vatora pika vanofukura taona pane bhodhoro riripo rine mhiripiri nejira dzvuku rakasungwa rine rakaiswa matsono tsono ani mazvona. Saka uchiminzi avo vari kuedza kuti vatsipike kuti uyu munhu asamuka kana kuti isusu patinopinda ipapo tigopusa vogotisa zvavanoda. Saka ndiri kuti bvunzai anorwa ega because why aita kuti munhu uyu ati aratidze kuti onai sevanhu taitaura nyaya tagona kutongokrosa apo titasi tozozora tadarika. Saka mwana wangu anorwa.